munofunga kuti tine nziyo dzedu dzechinyakare tinofanira kuramba tichidziimba here tinokuchengeta sei nharaunda yedu ndinotendera munzvimbo dzechinyakare nyange ndichitenda mukunamata because ndiyo origini yangu ndo kwandiri kubva ndiyo nhoroondo yangu mumwe nemumwe tikafamba pasi pose vane kwavanobva nezvavari zvekumusha kwavo saka inini handizvekuamerica asi dzimbo dzangu dzandinoimba dzeshangara nedzimwe dzokuti dzimwe nzimbo dzedu dzaibatsira kuti munhu kana atambudzika zvakanyanya aiimba zvaimusunungura saka maiona kuafrica kusina stress yakawanda kuti kuimba kwataita kwaitivaraidza dzinoita kuti vazukuru vangu vazive nhoroondo yekuberwa kwedzinza hatidi vanhu vasingazive kwavari kubva nekwavari kuenda zikamwa rudzi rwako uchengetedzi dzinza rako ndokunzi munhu ndo zvatinofarira padzimbo dzedu dzaidzidzisa kwai kune dzedzidziso kwai kune dzekufara kwai kune dzekusuwa saka dzimbo idzi dzine zvikonzero and dzimbo idzi dzine zvadzinototaura hadzisi dzimbo chedzekungoti tikuimba nyembo tiri kuimba nekuti nguva ino tiri kufara tiri kuimba nekuti nguva ino tiri kudzidzisa the next generation inofanirwa kusara ichiziva varegere kurasika nekuburuza nekuda chirungu chikaranganya nechizivo chedu chakatikoshera zvinoreva kuti iyi ndindini chimba kuberwa ndinenge chitotaura kuti ini ndini iri kubva ngadiwe nemurungu achikurora ngaandigamuchire nezvandiri kuuya nazvo iye ndichimugamuchire nezvaari kuuya nazvo tikazvisanganisa tichaita kuti zvakanaka apa nepapa motangidza futi motangidza pinda apa moenda kunze